ndo patoti panoshanda bhodhoro nepikicha yemunhu nejira ratinotinyora zita rake nezita rake. Woisa mubhodhoro wovharira munhu imomo, unochukuchudza mazuva matatu uchimunwa, uchukuchudza mazuva matatu uchimunwa. Kunwa munhu kumuisa iwewe wachonaneka kuzvitora iwewe uchisa njere dzake mauri kuti pari nyangwe akanorara anoona iwewe uso hwako, nyangwe akanodini anachiona iwewe. Kana zvakaita seni chida kutengerwa mota nawiki newo ndokwanisa kumuisa mubhodhoro ndomumwa. Zvezvida pamwe mune kalinkiwo tokwanisa kumuchuna kuti akufarire. Waona pacho njavha anotoda kutoiswa muri muhari iyi hari ichaiche ndomanda muisa imo unochuya pa 3 days chetova chimumwa imomo chimuchukuchudza muhari chaimo chaimo. Ladies and gentlemen, tadzoka kwababa mutongi. Ava ndo mutongi. Pavatongi vese vamunoona vachida kutraya kutonga kuno kunoperera nyaya dzacho. Ndo vatanichitaura tiri kuredhiyo nhasi kuCapitalk tichiti baba mutongi vanokwanisa kutora ngozi inenge yanetsa probably mimi hamuna mari kumba kwenya musati mane mombe dzinokwana, but muri pachokwadi chekuti ngozi muda kuzoiripa, but ngozi haisi kunzwisisa. Ngozi iri kuramba ichibata basa ichiuraya vanhu ichishera. Baba mutongi vanokwanisa kuitora ngozi iyoyo votaura nayo yombokula down vomboisa mushelf kusvikira panguva yamune mataurirana kuti tichaenda nogadzisa mhosva yedu pakadai. Baba mutongi togamuchirai. Aiwa isusu takanaka Joyce. All the time tinofamba naDJ wenyika. DJ asati amboita next DJ Sparks asina laptop DJ ane musoro wemuNigerian ana passion anzana nemusoro wemuNigerian aneza kuita naro nawo. Pachanjabva kari mamusiye pasaidi ari nyaya dzake dzafata ngambogadzisa dzemaakwa saka timamiri akadaro timbotaura neyamutongi. Mutongi profeti wakutaura kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi. Prophet Emmanuel Makandiwa vakuti hakuna chinhu chinonzi ngozi. Zvingozi izvo vanomuita kuti munombotonhodza ngozi mozoti ngozi ida mukadzi ikuda mombe dzakadaiwo vakuti zvese zvezviya zvinhu zvavanhu zvekuda kudyirana mari pano panyika. Izvozvo ini hangu ndinozviramba. Ndinoti ngozi iriko nekuti kune vanhu vakawanda vakatuka vana amai asi tovaona vachipfeka madresi vari vana baba, kana kuti arova amai vobva vamuka kuita ngozi. Muchiri papapo munoreva yekuti takaona murume anopfeka madresi itori saini yekutanda botso. Hatizotitauredi vamwe vakuita madhirama kutaura zvokuti vari kutorwara nepfungwa chaiko. Ukatovhunza nyaya yake unotonzwa chinzi no, uyu akarova amai vake vachirwara kati akazovaitira zvimwe zvinhu amai ndobva vafa vaine chigumbu vanomuka ngozi kuuya kumwana wavo. Zvese zvaitaura zvezve ndozvanenge akuita. Madhirezi aipfekwa naamai yanoatora achipfeka anga mabhurugwa mwaanotoisa nomumusoro. But inini ndine mubvunzo ipapapa. Ndakanzwa ini kubva kudhaya ndichikura chidzo no, wakarova amai handika unotanda botso. Kutanda botso hanzi unozofamba nesaga uchitikumbira zviyo uchikumbira chipo zvose. But kukura kwanoita kusvika nhasi unoyu asana mumona one munhu anonzi akatanda botso. Vana mai vari kurohwa whatever zvikuitika but asana mboona munhu nini anonzi uyu arapo uyu ari kufamba achikumbira zviyo uyu kuti azobike doro kana anokumbirwa namai vake. Asi nyaya dzinongotaurwa now ndane 33 years asana mbozviona zvinhu izvozvo. Kunoku pamusoro apo pamba iri pamusoro apo aripo mukomana akatuka amai vake akavarova, asi izvo zvanopfeka madhirezi amai pamba ipapopo apagarikike. Atoenda hama dzavo dzichitekedza tinde tinoripa titaurirane nehama dzekwaamai. Hama dzekwaamai dzikaramba dzikatuda mari yakawanda kuti tikwanise kusunungura mwana nokubika doro tichikumbira ruregerero. Ngozi iriko, hatingarambe hedu zvinenge zvichitaurwa navamakandiwa kuti zvengozi zvezvaidhirama. Avomana ivo profeti kana vachiti hakuna ngozi ngavangobata amai vavo vavarove kana mupama tinozongoona kupera kwedhiri. No, beside ngozi kamutongi beside ngozi pane zvimwe zvekuti hapatorina ngozi asi hazviite
kuti uzviite Ehe. noti kuti unotya ngozi Umudaka. saka example yakadaro iyoyoka haitoiti kuti vadaro asi vari kuti ivo hapana family isina munhu akambourayiwa so mukuti ngozi idzodzo dzimbori kupi every family ine munhu akatombourayiwa kana munhu akatombouraya vanhu vari kuripa ngozi akomana mukati ende ngozi ikabuda yakuti kuti ndakaurawa naningi bhozi iyoyo Sparks togona kuuraya munhu kunoku isusu kumaini kusina hama dzazviziya bari unonzwa ngozi ichibudira kumba kwababa mukuru wako kana kuti kumba kwababa vako yakuti kuti ndaurawa naSparks ndianibaya nebanga pakati koyo kurudziro rwako yasvika sei but angori madhimoni anoda kungodzingwa semadzingo hakuna zvinhu zvakadaro aiwa hakuna zvinhu zvakadaro idzo dzitori nhema idzodzo ngozi dziriko ende kune vanhu vakawanda vakaurayirwa hama nengozi unoziva kuti iwe ngozi ikabuda mumusha haisarudzi kuti mwana mukuru ndiani inongomonya chete chiuraya kana mukatadza kuiteerera zvairi kuda fanike ukauraya mwana mudiki asati aroora imwe nyaya ndanzwa ichitaura paredhiyo kazhinji vanowanza kuchitaura paredhiyo nani number 1 journalist zigo aditika nyanye mwana mudiki akaurawa angava mwana musikana angava mwana mukomana mwana mukomana akanga aurawa kurudzi rwedu isusu akabudira kurudzi rwenyu anotaura kuti mandipa mombe mandipa mari dzese but ndinoda mukadzi mukadzi uya unotozoenda obviswa kupi kwakaurayiwa kuya topiwa mwanasikana mandara inouya mumusha medu isusu taita sei taurayirwa munhu komanje izvezvi hakusina mandara kainoita sei aiwa adzishaike aupiwa munhu akura ka aiyewo unopiwa mwana mudiki wainorera yega ngozi yaye kusvika mwana yaita sei akura yozosarudza yega kuti ndakupa DJ Sparks iwe vana vauchita nengozi havasi vako iwewe vana vengozi ari mwana musikana akaurawa anotonobuda ototi ndodowo murume imimi nyakuuraya imimi ndiyo munotoenda kunoroora mwana musikana uyo moroora mouya mopani uyu ozopa wake ndovimba mukambotarisa futi pazvimavhitivhiti ka mungarambe mugoita sei but zvinozongoitwa chihwandi bhozi ngozi inenge ichingorova pachena ngozi inenge ichingoda muchiramba muchipera kufa ndakaona rimwe vhidhiyo sora chief chief mutasa here chief ana vachitoiudza ngozi kuti no mazuva ano node kwehurumende yataanayo havachadi kuti tiite mukatitaura iwewe mombe dzaunoda and ahedi kuti ngozi dzinoteerera madzimambo ukaona ngozi ichinzi haiteerere mambo ngozi iyo haisi ngozi yechikwambo aiwa inema iwe ngozi iwewe uri murume Sparks iwewe pane zvaunoteerera iwewe pane zvausingateereri ngozi yakataura saka iwewe unoda kundipa mombe kuti inini ndiite mombere ndotodawo mukadzi semukadzi waunaye mumba saka iwewe toti weSparks washowa mukadzi tokupa mombe kuti ndanoita mombe hazviite zvinhu izvozvo saka yairamba inzwai mutongi saka munhu uyo anenge achitoendesa mwanasikana anenge achizonoitwa here nemunhu ngozi yeye kana anenge achiitwa nemunhu ngozi haisiyo inoita inozosarudza ndiwo waurawa iwe but ona kazvikuitika ndoita kuti ngozi iyi yakatobuda yakataura kuti kuda mukadzi yakaombererwa nachief yakanzi hazvigoni kuchikupe mukadzi bhozi kana ini ngozi inofanira kuti ngozi zvainoita ngozi chaiyo inoteerera hurumende inoteerera machief aiwa kuna zvinhu zvakadaro kuti hurumende yakatanga kutaura kuti zvoni hakusina mukadzi achabvumidzwe zvokutora mwana musikana oenda hurumende kana kusina ngozi kuti ngozi dzidzi tadzibhana tadzibhana ngozi kuda zvinhu zvakadaro aiwa kuda zvinhu zvakadaro boys hurumende yakatoisa inoacknowledge madzimambo edu echivanhu because inozviziva kuti pane pamwe paisingagoni panogonekwa nemadzimambo saka I don't think kuti ngozi inozoteerera hurumende inoteerera madzimambo ngozi ichitoudzwa ndanitoripo chief mutatsi vakainzwa vachitotaura nayo ngozi kuti shamwari ini ndiri chifa wako panapa ndika
hurumende yatinayo haichabvumidzi kuti iwe utore mwanasikana kana mwanakomana uripe nayo. So pamhosva yakaparwa iyi chitaura nhamba yemombe dzaunoda dzinoenderana nezvauri kuda izvi zvoripwa zviri mumombe. Ngozi yakateerera kwazvona. Ngozi yacho inonzwisisa. Yakazonzwisisa kwekupesa sai yakatanga ichiramba ka. Asi yakazoteerera. Kwakupedzisira zvangofana munhu wese kana waurawo neshungu wangu yosina nge wamborova sitonyeni kwenguva yakareba. Une nguva diki oro sitonyeni. Mazera ako aya ndo mazera anopfuka chaizvo. Apa musa pakati. Ndo mazera anopfuka mazera ana DJ Sparks aya. Because meme sina kuguta bonde. Saka iwo unochitoda mukadzi. Saka iwo chifo kuti yo takukupa mombe kuti uite mombe. Wongu unombotanga uine naro. Ndatofa. Aiwa. Iwo unombotanga uine naro. Semunhu akafa aine shungu. Yezvinhu zvaakanga asina kuguta panyika. Anditi. Then kokupedzisirawo chifaniramba vachikunyengetedza. Wozosvika pakunzwa. Ndo zvakafanana nesu isusu. Ichika kuti ngozi yanetsa tinoenda togara nayo pasi. Toitaura nayo. Yonzwisisa. Tataura nayo toiudza kuti no tiri kukupawo mwaka wakati. Ukazoona vanhu ava vasina kuzviita iwe chidai totenderana nere hama dzakagara apo dziri line up muzera nemuzera tikutenderane nekutanga una baba hongu tikutenderane ndizvo here kuna naamai hongu tikutenderane. Imi mukatadza kuzoitira munhu zvinhu zvakati iwe shamwari dzokera muwai dzokera muvanawo unoita zvaunoda. Ngozi inonzwisisa. Mutongi zvanyazotsogodzera nyaya iyi. Hanzi naProfeti Makandiwa konguva yehondo ka obvious atishayana sekuru wedu vakatombourayawo mumwe munhu mutema kana chichi nengozi dzotsingamuke dzinomuka munzvimbo dzakasiyana siyana. But chinenge choitika ka tikutaura kuti isusu yange iri nguva yehondo. Pane zvinhu zvairwirwa munyika yani munyika yedu. Iwe unoita mutengesi isu tiri busy kuti nyika yedu inake. Iwe uri kuda futi kuti uraise futi tiri panapa une kodzero yekumborangwa. Pakurangwa paipai vanhu vanenge vaine hasha unosvikopa kuzorora. Anditi. But asi zvawazorora kudai so anototeera haregedzi. Ndipo unozoona vana vachingoita mamhepo ekuti mabasa hashandi basa akapinda basa nhasi nyangwe akabuda muno muZimbabwe akaenda kuUK akashanda basa nhasi mangwana rofuma rapera. Urorwe iwo wacho haurori. Ndo mwana dzimara dzaangocha nidzo. Samuti ndengozi ere ndisingarori. Iwe ufana urora ndoda tokuitira muteuro nhasi chaiwo. Then shuku dzangainadzo. Ayo aringane shungu anotoboza matini ndire shungu azinde mukadzi ndire. Uya asina mukadzi. Anomuka uyu zigo. Mukadzi wako chipoko je. Anyway Mutongi, then another thing. Ku South Africa maZimbabweans ari kuurayiwa vasingaite nemaropa echi-South African. Atimbovaona vachitandabotso nengozi idzodzo. Vakomana, ini ndine vanhu vakawanda vauya panapa. South African vachibva kuSouth Africa vanosvikira pana maSouth Africans achiuya pano kutaura kuti isusu unoziva kuti iwe wakarara mumba ka mari dziro amakaita pfuti muchura yemunhu ndo zvaunenge uchinzwa mumba uchirohwa uchimutswa vanhu vachifa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Aiwa ine madzedze akomana munhu bozi hanzi pfuti karova inonyatsouraya zvese nekapuka kengozi kekumuka ngozi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Unoona kuti ndatourayiwa panapa inotadza kuzoti chija ndiuraye ndafa here. Hakuna zvinhu zvakadaro. Iwe toda unoziva here iwewe anchanyatso angu panyatsopapatsanura but ndine vanhu vakawanda vanotoshandawo munzvimbo dzakasiyana siyana. Anditi vanogona kuona kuti apa padini wona vapfura mbavha vaita sei vanotomhanya shamwari kuuya kunoku tigezewo tiite sei tisamukirwe nezvinhu zvataita izvi. Kwakupedzisira basa achinoriresigna kuti basa rapera so hondo dzevanhu dzaakauraya dzedzi dzinotanga kuuya wakadai hausina sendi ka wosochizona hayo nenge vatambura umwe achakupenga umwe anoputika pfungwa achirarama kutsemuka nepanapa pachipanda vanhu vakawanda vanhu vataona. Alright. Then kudai varungu vanobatwa nengozi chaiko varungu vanotanga vanenge vangocool down. Aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Munhu afe nyora komana ndozvandokuudzai. Kungofa zigo ngoya pano ndobaya nebanga wotongonyarara. Hatina munhu akambomuka ngozi ka. Variko Bible. Wala tukaverenga anjasati ibhuku riri but nguva yaDhavhidha kwakaitika if I'm not mistaken inofanira riri denda
kana kuti famine. Then Davita abva azoudzwa kuti pane vana vakaurayiwa, vanhu vakaurayiwa nevana vainzi enzani Gibeon anchazoda enzani. But Davita patonzi enda nohenga vana vake vakomana, unovahenga vakatarisa zuva, ndokuti hasha idzodzo dziserere. Then vaenda, saka inenge ichinzi an avenging spirit. Bible word an avenging spirit. Bible irimo. But anyway Mutongi, then Murungu ane ngozi. Murungu ane ngozi. Mutongi. Hakuna munhu asina ngozi. Ndomimba kuti chimbotarisa kana pane zvimwe no contention ya prophet tichasvika ikoko haisi yekuti vari kuramba ngozi kuti iriko as such, but vari kusika clarification yekuti ndo yachatobvunza Mutongi. Mina wangopedza wangopindura kuti Murungu ane ngozi retobvunza question yacho. Murungu ane ngozi yakakura. Hakuna munhu asina ngozi. Anga muChina ane ngozi, anga murungu kana muIndian, kana vaya vasina gotsi. Vese China anofitwa nengozi. Munhu ndozvandokuudza iye. Musauraya vanhu vakomana. Musauraya vanhu. Musafurirwe kuti uraya naye. Hakuna ngozi. Munopedza iwe manje kuzonya kwako wega ka. Iwe watera zvotaurwa painternet wauraya munhu ka. Iwe nefamily yako ka ndimakuchinya. Makwenda na prophet yakuti woti yakunetswa nevanhu vatakauraya kwakunzi endai moripa. Ndo maperere enyaya ka. Avo maenda kuna makandiyo. Makandiyo avo zita rako mweya mutsvene fire. Ngozi udzati aiwe fire kudiko panapa ini ndakaurawa panapa. Waona. Saka ipapo ka makandiyo anongozungudza mangoti komana nyaya iripo ndeyekuti endai moripa. Alright, saka ndobata antu akuda manje ipapa pakuti ngozi manje vanhu vanobhadhara. Vabhadhara yobva yaenda. After 20 years tatu another generation yobva yadzoka. Aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Ngozi kana matenderana yaripwa zvapera. Haidzoki. Pane kamuripiro vamafana kuita. Zvafana kuti ngozi painobuda mumusha inotobuda yokutungamirirai pamwe memusingaziye kuti kumusha kwake kwemunhu abuda musha ndiani. Inokutungamirira kutosvika pamusha pake kuti ndi kana ari wekuMalawi kana ari wekupi inoenda nemi kunosvika pamusha kuti ndi kuti apa ndo pamusha pani pamusha pangu apa. Yosvika yotara zvinhu zvainoda kuripwa zvoripwa yotaura kuti ini ndapedza kuripwa. Pane zvinozoitwa, pane kadoro kanozobikwa poitwa zvinongoitwa chete vanhu vogezwa magezero avanoitwa ipapo kureva kuti tabuda mumhosva dzatiri. Bozi mukangosiwa kamwango tapedza uripa takutoenda matopfeka matosumudza zvimabhachi zvenyu matopinda motikari moenda usina uzogezwa apa. Ava vanhu avari nyore kuti nhasi vakafunga kuda mari vanongoenda futi paguva remunhu uya votaura kuti shamwari dzokera vanhu aya. Asi nyaya dzengozi munhu ndiye anomuka kana anomutswa. Munhu anomuka kana dzinza rako iwe rakasimba unotomuka the very day rawaurawa iroro. Kana dzinza rako richinge rakaneta ndo panhu pavanozofamba kuya kwatiri pepe. Imi musati maradzika munhu tino zvatinoya toisa kugotsi kwako sparks. Aiwa mise kwangu ila ndizura iyo. Mutupo inowanzomuka zvakasimba ndeivi. Mutupo wese. Ini chandongokuudza munhu. Alright. Next question yedu yaibvunzwa na Prophet Makandwa friend yekuti muripo wacho wakakura sei watisingazive. Pana tokunonzi 40 apa tokunonzi 60 apa tokunonzi 100 apa tokunonzi 9 apa nene muripo unoapisa munhu. Right. Zvinoenderana nemunhu wauraya. Kana bhozi chinoitika pepa ndechekuti simba raanaro ndo raanotaura. Unoziva kuti iwewe izvozvizvo zvinoitwa vamwe vaita zvinhu zveunubuka zvokuti pamwe ngozi yati ndoda mombe 20 imobva madeketera mhepo dzimumusha menyu kuisa pamombe dziya mombe dziya dzobva dzanyangarika dzongobuda mudanga dzichitiza dzoenda. Ari kudzitina ndiani? Pamunosvika kudare mesvika ichitaura kuti nezuro wakaenda kun'anga yakati ukanopiwa zvakati ukaita so pamombe idzo ndobva ndadzibudisa mudanga ubva wadzishaya. Nanhasi mombe idzo uchafa wakadziwana dzanyangariswa nemhepo. Asi chawaita yasvika ichita sei ichichitaura kudare kwachifi yobva yati pamusoro pemhosva dzawaita ndakuda futi dzimwe 20. Kureva kuti kungozi kana muchinge mapara ngozi munozvininipisa. Chero mune mari zvininipisei yotaura zvairi kuda moripa. Mogezwa nehama dziya mochiene kana zvakaita sei zvakanaka moenda ngozi yaifeka kuteera. Same Mutongi maproblems engozi munobatsira here? Ndinobatsira. Bara munzorove vanhu mombe 9 futi here dzekuti samutongi. Inini ngozi ikabuda ndikaibatsira zvinhu zvayo
zvainenge ichida. Iyo inozotaura kuti Sawira wangu woyu pamombe dzandachaja chimupaiwo 5 or 3. Wana ukatangirwa ndamukazvinzi chimupaiwo 1. Aiwa, 1 haizoiti. Sawira muhombe, Sawira muguruza. Alright, Mutongi. Sparks. Neshamwari yake pamoyo VK Lion. Na Sawira wake futi mukuru tinashe Mutarisi. Varikuti hakuna varoi. Azvo uroi zvaya varikuti havanyanyozvibhelievha. Hameno mawedza unyaya varingoratidza kusaiza varoi. Anoziva kuti Sparks ndakatombomupa umwe muteuro wokuti zvinhu zvake zvisumuke. Ende akatanga kubvira. Apa chapakata. Kuti akutori navaroi samunozoti pamutoro sei kuti hakuna varoi. Ndaitokuvhikira wotodze kumusha kwako. Alright, aiwa. Ndikuchamba zvangu DJ Sparks ndewangu. Saka varoi variko akomana. Hakuna musha usina gonzo. Hakuna musha usina muroi. Nyaya yangu iri kuenda pakuti izvo ichokwadi futi hakuna musha usina muroi. Pakuti musha tisoro vati imba baba namai ingoro vati musha wese wakakuti ati mufamily yega yega ine matambudziko awo. Ndisatani ari kukonzesa zvinhu izvozvo. Saka musha uyu une varoi. Bhozi munhu ini handigoni kudeketera chakaipa kune uyu asina ndisiri hama yake. Kunze kuti tikatadzirana naSparks ndinomuitirawo zvinhu zvinomuomera pakuti taita sei tatadzirana. Ipapapo tinorwa. Asi Sparks kungofunga ngoti ndingofunga ngomuitira uroi ngomuti Sparks aringondibhowa kanikamo ndomunokora tsoka ndoedza ngomuomesera upenyu. Ndinogona hangu kumuita zvoti upenyu hwake huite sei huome, but pane shungu dzangu zvinoida kuti zviitike kuna Sparks hazvigoni kuitika. Zvinozongoitika ukambichana kadhati kuti mwoyo wangu uite sei ufare usununguke, but Mwari azoite sekuda kwani sekuda kwangu ini. Saka uroi mumusha hurimo. Ukatarisa vanasikana vamwe vanorara vachibobodzewa usiku nemasikati akangorara chete umwe vanorara murume unorara achirota achirara nezvikwama. Waona manje VK zvinhu zvaunobhelievha mazviri ndozvo zvinokuteya. Aiwa, iye wacho VK wacho ndi achitoteerwa futi nemhepo. Akati zvoni kana muchiroya kune varoi ngavandiroye ndiri panapa. The next interview ndakuya nyinzo ndaroyiwa papi. Iye VK wacho akazvitenderere kuti vanhu vamuroye. Akati ndiroyei. Bosi munhu anogona kuti ndiroyeika iye obva anososa gadheni rake. But inini hangu ipapo kana atitendera ka indozvikwanisa. Ndakazvimiririra. Aiwa, not kuti ndiri muroyi, but kuratidza simba. Urikuona ndichi? Kuna umwe vanhu vanenge vachiti ivo aiwa isusu hatiroyeke ende hatina atiti Tinachemtarisi andira kuti hakuna varoi. Aiwa, tinachemtarisi ndakataura nenge ati tinachemtarisi ngatipe go ahead yekuti isusu timudhingure zvinhu zvese zvanazvo kungomuisa paground chete. I don't think anombotraya. Magetsi andasi anononoka kudzima patinozongomadzima chete. Kune vanhu vakatanga vachirira vakaita mabhizinesi vakaita sei. Tinachemtarisi hakuna varoi wakomana. Asi kunashi kune pendi. Auya anacho market awo business rake. Pendi zvavaroi hakuna. Aiwa. Sai mimi ndinga ende nemotenga pendi. Zvikuvaroya sera inazvo nashi nini handidi kuti muroye nashi because nashi akatipa couch and but VK munogona because VK akati arida akachallenge aiwa isusu simba ka boys simba tinaro rokwanisa kungomuitira something chanoda zvinganonoke zvingatadze kuitika mangwana. Teerera zvandotora panapa. Zvingatadze kuitika mangwana kana kuswera mangwana, asi mberi uko kunokurwadza chete. Bana maita manje alitiki zvafanira kuprofita kuti next year kuchanaya. Ndati izvo. Achiprofita hapo chiri cold. Mira kachitara tichidai soka.
handisi kuti ndobva ndatomuti nhasi vhike tipe picture yako ndaita zvinhu zvakati mangwana uri kufuma uchita zvakati. Ndinogona kuita ini zvandoita panapa kuti uyu munhu ndoda kuti asangane tsaona ndigoita metsi dzangu ndigongomurasa kunze kwerodhi pakusura mangwana agodzwa kuti aita tsaona semabirwa wakangoitwawo paipa yafoni ngosvika uchingoputsirwa window ndo zvinogona kungoisvika chikuitika pari Samuri ndima azviti. aiwa nditaura ndinakazviita Ndinoona kuti pafoni yangu pana izvezvi. Bozi kana munhu akubirwa iPhone 16. Saka imi mutongi munonongedzera here varoi nekuti mumhuri medu manetsa chichichi munonongedzera here mumhuri kuti vanhu vauya kuti tibatsirewo munonongedzera indonongedza kuti iwe uri muroi mobva matoproof here bhozi unogona kunongedza wotadza kuproof aiwa haatoproof ine tsvimbo yangu yandinoti haramagidha nonzi haramagidha iyo tsvimbo iyo ukaona yabuda taakuti mumwe nemumwe ngaabate tsvimbo iyoyo unotaura nevana vese vawakadya wotskai mamhete zvekuvigira vanhu kana hove tsindi tsuro chichimozvibata muchite chikwama aiwa ini handibate ini handinomba kwavanhu ichindobata ini handiendiko ba handibati nyoka handibati chidhoma handibati chii asi ukauya nezvinhu zvako panapa ini mudhara ndane zvinhu sezvinoita vamwe vari kubva munzvimbo dzakasiyana siyana nyanyanya kuSouth Africa iyi ndanzwa nezvinhu zviri kuuya panapa zvinouyiwa nazvo ndechizvikanda na unyano ndo watozvizorodzera udongorera ukasangana nazvo saka vamwe vanhu vazhinji vanouyaachidongorera hamdadongorera musoro wakadai umanzi but masineke adakira sanowanike but kwecho kuti panapa panati mutongi aithingika takufanira tichivhara interview matambudziko amuri kubatsira vanhu mumwedzi uno watiri kupinda right unongoziva kuti mwedzi kozvinotambobva munhamo kaumu matambudziko vanhu vachibhadharwa maschool fees vanhu vachiita sei iko tinofanira kuti tivatanga kuvaitira miteuro yekuti vapasi. Kune vamwe vana vanodzidziswa so muchikoro zvichipinda neuku zvichibuda neuku agotadza kunzwisisa kuti ari kudzidziswa kuti chii but paanobuda musuwo wechikoro anotanga kutoendera zvinhu zvaangaidzidziswa but apa mubhuku atova nezero dziriko mhepo dzinongovhiringidza zvikoro zvevana izvi tinobatsira takatatasa dambudziko kuti Sparks ndeangari dofo kana kuti chii chiri kuitika tokamura mhepo kubvisa kumwana kuti mwana arambe achigona chikoro tobvisa mhepo idzodzo todzisa aiwa mirai apo tozopadzoka tapedza kudaro metozodzoka ipapo right ndakuda kuenda panyaya matambudziko imbomira zigo sigo ndamutadza right tobvisa mhepo anditi mhepo yobva yoenda uku mwana ovhurika njere zvoita zvakaita se zvakanaka todzoka kune vamwe vanenge vari mudzimba vari muwanano nevamwe vanenge vasiri muwanano asi vari kuda kuti zvinhu zvavo zviite se zvifambe zvakanaka tiripo ipapo pakubatanidza ndo patoti kuti panoshanda bhodhoro nepikicha yemunhu nejira ratinotinyora zita rake nezita rake woisa mubhodhoro wovharira munhu imomo unochukuchudza mazuva matatu uchimunwa chukuchudza mazuva matatu uchimunwa kunwa munhu kumuisa iwewe wachonanika kuzvitora iwewe uchisa njere dzake mauri kuti pari nyangwe akanorara anoona iwewe uso hwako nyangwe akanodini anachiona iwewe zvaunoda iwewe uri koko kuti ndoda kuti Sparks unitengerewo foni Sparks mangwana anokomuka achiti ndoda kutengera foni ada kutengera motikari waona kune vamwe vanhu ndevamwe vasikana vazhinji vanouya panapa baba mutongi toshayo tuko vanhu vanochingotengerwa motikari vanotengerwa vaita sei kati aiyo zvezvo vanhu vaiva vanotochunwa vanofamba bada pamwe anoenda papeji pakaita kuti hai ndazogadzirwa naningi kuti ndosvika pakutengerwa imba anosvika pakuitwa zvinhu zvakati munhu anomwiwa ko kana zvakaita seni nchida kutengerwa mota nawiki newo ndokwanisa kumuisa mubhodhoro ndomumwa zvezvida pamwe mune kalinkiwo tokwanisa kumuchuna kuti akufarire waona
Passion Java antu anoda kuiswa muri muhari iyi hari icheche ndo manda muisa imo chomunwa unochuya 3 days pa 3 days cheto wachimumwa imomo chimuchukuchiza muhari chaimo aiwa ko nyaya yembereko nyembereko hatine vakawanda vamwe ndambobuda ndichitaura kuti tambouchikana ningi zvinhu zvavo zvikafamba ende zvikaitika ende uye vese vari kunetseka mbereko chero kwauri isu online tokuziva kuti fona toziva kuti tsvaga zvakati nezvakati wonwa pane zvatotanga kupa uri kwauriko kuti inwa paunonwa unorutsa nekunochaya right wapedza kudaro tageza system tochiza chitora chakati nechakati chinwa totaura baba kuti chitora iyo yogurt nechakati nemabhanana muvhenganise mudai baba ubva vanwa tombokunyima ibonde zve3 days chete musingaitani pa 3 days padzinongunopera chiti chachaya kusvika mwedzi wanoita se wapera ona pamiri pane pavapo kwepo pabonde baba kana ichimboramba kusimuka kana ichiramba kusimuka tine zvatinopa vanhu bozi unoziva kuti mukadzi kumba kwavo kune sadza akatorisiyewo kumba kwavo achivinga iwewe chinhu chaakavinga paura usi musoro wasparksika kunakidzwa nefesi yake asani izvo zvakavinga zvina sparks ane mugoti waanawo unobika sadza rinoibva ndo wakavingwa uyo nomudzimai saka wakanga uchimunyima sparks unochiganganisa kokani ndichiti ndakubika sadza rangu paipa ndokasika ndati sadza raibva iri mune zvamunoitire kunditi nonokei ndokumedzisa tsanga dzechibage 3 ani kunongonomedza ndege aiwa indinoiziva zvanoenda kuti dziita kudzimedza kungomedza chete tsanga edzo dziri 3 chete unochovha kurova cheko musana uya urwadzi uyu yana problem zvandokutaura kuti unokasika kurasa here musana nongosingarwadzi staff maizha ndio zvai zvatiri kutaura kaiyewa kachiti musana tetangorerutsa shona mani tetarerutsa shona indatozombofungwa kuti ziko kuti uona chii panyika vana patongotuma method tungachete tungoripa izhe ndinoona kusvika padheni vanongomedza dziri matsanga tangodamba zvitokomana murume wese ane kaconcept kake pane umwe musi ndiri kuglenview complex mumwe yangu takangondinanzi baba apple unongorwa apple usati walala unongorwa apple chibaba epo hapana ino anenge angodzidza ngonyaya dzetorona dzinenge dzapfungwa dziya asi ini mutongo yangobvunza unombvunza wokupesera pamunyati wese unoitika handiti hapana here zvinhu zvekuti zvinhu izvi hazvitombona spiritual kana zviri spiritual but kuti uzviite hazvimboti mumwe mweya unomboshamisira uripo kungoziyewo kuti wo wakatora salt ukageza maoko ako kati wakatora godo resouti ukango zvisina kana kumboti munhu ndigodobori ndiprofeti ndichi kutongozivawo zvimwe zvakatosikwa naMwari kutongozoti wakatora mashizha emunhondo wakamamwa anongoklina mudumbu zvokuti pasina mbozonzoni pane munhu aombera kana hakuna nezvinhu zvakadaro aiwa zviriko zvakazara zvisitombonei nani nesu iwe wega unoziva zvavangofanira kuti muti uri musango katomboti mushongo kurapa mudumbu hausiwo kungosvika uchidzura musango isango revaridzi unotoendawo svika kukumbira pamusoro iyi ndikukumbirawo mudzi wemuti wakati ndimbonomwa handiti kwete iwe ukangosvika uchingodzura muti ukapinda musango rambuya vako zvonetsa mbuya wangu zvonetsa iyo pamwe uri kuyerawo zvako tsindi uku isango revaira mhovha mutongi mashoko enyu kupedzisira saka ini ndikutaura kuti vese vane matambudziko vada kulokerwa vakadzi vavo tinoloka indasiyana vamwana vanyu ngoita madhirama utsamuona ini handite zvemadhirama indoita zvinhu zvokutaura ndouya ndotaura mabatsiriro andinoita se andinoita iwo uya pano
ndokuratidza mabatsiro andinoita. Ini ukauya nependi remudzimai wako oro uri kwaunenge uriwo tikakuudza tora pendi remudzimai wako tiite zvatoda uloka mukadzi wako, pendi iroro pa3 days rinenge robvaruka. Iwo hembe yako iyi ndikaita zvandoita pa3 days inofanira kubvaruka. But isina zvayaitwa haibvaruke pa3 days. Saka ndinotoudza kuti pendi remukadzi wako ita so woita zvinhu zvazve romuka rakabvaruka. Rabvaruka kudero unozofanira kurichengetedza kuitira kuti munhu uya akanga vakanonamira pendi ria ndo ratozokuudza kuti chita so kuti vanhu vaite se vanamanurana. Kozouya ikozvo chimwe chatinacho chokuti mukadzi wako akarara nemumwe murume chinodzoka chakadai so chokuti uyu uchadzoka chete kuzokutsvanga bhoza rume mazuva anoda zvokuripwa sterek kuti warova mukadzi wangu sana aida kuripwa. Saka isusu izvozvo ipapapo ane achida izvozvo ari murume unongouya chete kuno haiwa chaizvo shuna Mutongi vakutenda bozi mutongi majeti kanje kuti manje mamwe mamethod awakutiudza vanenge vakambotudza futi. I think vanozisiya havana ikatsono vazoita sekugasa kakadikidiki so andika ndoenda kutomboita ko my girlfriend. Well, it's okay. So I'm in Zimbabwe. Thanks for watching. Thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. Munongobata mutongi napanenge pane zvanoda kunzwisisawo. Isatirawo kubvunzawo kuti nzwisisewo on behalf of imimi. But tirawo kutsvagawo namba dzawo monzwisisana. Ziko. With that we are out. Mana.